Tinokudokesai mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva rechi25 mumwedzi uno waMbudzi. Kaiti kunyepe zviri munhau dzanyasi, hurumende yedu yakureketa kutoti kuchibe vanhu vari kubvumiwa munzvimbo dzeHarare kunyanya kundoungana zviribe kana kuzikana kuti zviri kuita sei. Pai vanhu vanobvumirwa kuungana zvishoma, vanhu vanenge vaunganira nyahwa basi. Vamwe wese waribe vanobvumiwa pokare nokuenda kumacheche kwai kuchiri kubvumiwa, asi warambidza vanhu kungobika chokudya panoungana vanhu zvokuti waya wajaira kuita masangano hwendo huno vanokona kuvhiringidziwa nevakuru vehurumende nokutoti chirwere chemanyoka chokorera chiri kuramba chindoenderera mberi kugwarasha vanhu. Kureketa kuno waakuzikana kuti wakagwarashiwa nacho vanosvika 155 pokare vanoita zviuru zvisere nomazana manomwe 8,700 pachirungu kwai wakatonzi vanobatiwa nacho chirwere ichi pakatoita kunyangara chaipo. Apawo nyaya ibodzi yotakairinga norimwe saiti, guta reHarare rinenge riri kuvhiringidziwa nevakuru vehurumende nokutoti kureketeka kwazviri kuita ndokokuti vakuru vehurumende vari kureka kugoburitsa mari inoda kuti iburitsiwe kuti mishonga itengiwe zvine musoro, itengiwe inokwana, pokare itengiwe nenguva, pokare kudzimiwa kwemagetsi kuMorton Jeffrey Water Works kunochenesiwa mvura yeguta reHarare zhinji yacho kuri kuvhiringawo pokare kuti zvinhu zvitekaire zvinhu. Heno mabiya angu kuti zvichapera sei, ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Meya weguta reBulawayo David Kotati agoenda kuguta reJoburg Johannesburg kuti aite katombokanyai nevanhu vemabhizimusi okuZimbabwe vari kugara muSouth Africa. Ipapa rikaiti kuona kuti zvinodini, asi dai wari vamwe watochimbidza kutonhadzirira kutoti wakone chero kuboya mvura inobva imo muHwizi Limpopo ichiuya kuenda kuguta reBulawayo nokutoti iyi inobva kuZambezi iri kuramba kusvika idi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Hwendo hwaiye David Kotati hwakanhadziwa nokuisiwa mari noJoshua Nkomo Foundation womuSouth Africa. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvipera sei tichizokunyepai. Kusanduka kwemamiriro okunze kwakonzeresa nzara iri kuuya gore rinori kuri kuramba kuchivhiringa kuribe kana chakuri kusiya nokutoti kureketa kuno vanochengeta mhuka munyika vagotoreketa kuti kuno nzou dzinosvika 15 pokare nonyati dzinosvika 13 zvakagwarashiwa zvokutoti vari kusaya kuti chii chaizvo chiri kuitika. Ipapa kupfa kwazvo kwai nyaya yokusayika kwemvura. Apa zviri kundonzi izvo zvakapfa musvondo ribodzi basi zvanga zvagwarashiwa zvakawanda kudando. Unobva watoona kutoti hwendo hunoka haidi pakaita kunyangara chaiko. Tikundoimba kutoti mvura iyi ichakasika kugonaya kuitira kuti kugoboeka mvura, asi toramba chirwadziwa kutoti nomazarire akaita Hwizi hweLimpopo nomvura iri muHwizi hwaZambezi, nzou dzinokonzi dzapfa nonyota sei iyo mvura iripo zazaza kudando. Tekai tione kuti zvichapera sei. Ndosaka tiri kuda hurumende itsva kuti zvinhu zvizvi zvinhadzirisiwe nokuchimbidza. Wafundi wepachikoro chofundo yepamusoro choGreat Zimbabwe waita ndiwo vanhu vaita kuhwina kune inonzi All Africa International Humanitarian Law Camp Competition iri kuitiwa noRed Cross. Red Cross varindoita zvokupa vanhu mapepa aya ekuendesa bulletin, asi vari kutoita izvozvi zvino tikuti makorokoto kune wabvanano mugwichoyu waita tusvinu. Wozimseki wagoreketai kutoti bvunzo grade 7 dzapera kumakiwa waakunhadzirira manje kuti wachidziburitse zvakaburikamo zvacho musi wokutanda womwedzi uri kuuyayu. Kaiti goramba takaisa dziso kuti vanenge vachiti zvakambomira sei, tinenge chizokunyepai. Hurumende yedu inoita kunyadzisa idi kureketa kuno vanhu mishonga muzvipatara muribe pokare nokutoti wabasa wehurumende vari kubhadharwa pazvisvinu, asi iwo vari kukona kuburitsa mari yakawanditsa inoita zviuru 120
120,000 pounds pachirungu. Wakomana, mari iyi chimbwai zvairi kuda kutenga. Kwairi kufanira kuenda kuotenga iyo vhudzi romahachi richaisiwa musoro mowana mutongi munyika, horse hair pachirungu, kugadzirisa iyo mawigi. Wakomana, ko kundozvireka zvomawigi zvo, wari kutoyada. Zvitoita kunge pane mubiya avo ari kufanira kuti ndiye anga achibhenefita ipapo. Rekai tigoona kuti zvinonga zvichipera zvakanaka chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Tinenge tichizokunyepai kuti zvinenge zvaenda nokupi. Tikaringa ipapa, imwe nyaya iri kunetsa kwai kuno vanhu vairi vanoti try more mukomazana apo kare naMcDonald, huku imwe wapuwa makore 25 pamunhu mubodzi okuti wagare mujere nonyaya yekuti wagoita basa rokubhinya vanhu wachibva wavabira apo kare wakapakata. Tikuti makorokoto dai zvatoenderera mberi, dai zvaramba zvakadando, tinenge tichizokunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika. Wamunanga rwanyasi wangu waripo pamuzinda waZANU-PF wanoika vanhu wavanenge vachiti Heroes ekauya. Wanga wari kuradzika iyeka mutongi ngwabi bhebhe, kundoti mweya wache uzorore murugare. Nyasi tikaringa dzomutambo bhora yatambiwa, Cranbourne yajiwa noZPC no3 kwa0. Yadha ikagojawo Dynamos no2 kukabodzi. Wazhinji weDynamos waribe kufara nozvaitika ipapa, waritofunga kutoti peno watengesa mutambo uyu. Kaitigoona kuti zvinopera sei. Simba bhora ikajiwa noBlack Rhinos nokabodzi. Shisham ikabva yaita bhabhai kupe mutambo wePSL, yajiwa neFC Platinum no2 kukabodzi. Green Fuel yajawo Triangle no2 kukabodzi. Bulawayo Chiefs yaramba kujiwa mutambo wekugumisira, wakabva waita tiri noManika Diamonds. Zuva ramangwana kwai kuchagotamba wakomana waZANU-PF wega ni wari kutamba Caps United ichitamba noHerendals. Ukuwo Hwange inenge iri kutamba noChicken. Boso Highlanders inenge iri kuhwapurirana bhora noNgezi Platinum. Tinenge takandoringa kuti zvinenge zvitekera sei tichizokunyepai. Tikabhuruka kuenda kunze konyika mhirimhiri kwomakungwaku, kuri kufadza kuti mumwe mugwicho wekwedu anonzi iye Michael Ndiweni kwai agoita atanda kutambira mutambo wePSL nyasi, atambira chikwata chache icho Newcastle United. Potinenge tiri kunyepai paya yekuti mamiriro opfumi aribe kuita zvisvinu. Warimi wakaisa mari mukurima mablueberry kureketa kuno waita kuita kudichiwa nozvikwereti. Apawo hurumende iri kutadza zvayo kureketa tusvinu panyaya yomari. Wakomanaka wakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti wanoipedza chere iyoyi kana kuti zvinenge zvichienda nokupi. Ticharamba hedu takandoringa, asi pano nyaya toringa dziri kuitika pasi rese. Kutandira muSouth Africa, bhangi romunyika imomo Reserve Bank pachirungu raagoramba kuti ndo rino mvumo yokuferefeta mutsepwede iri kuitiwa nomabhangi wagozobvuma kubhadhara mari dzechoupenzi kuti waibiridzira kuti mari yemuSouth Africa ipere simba. Apa kuMalawi wazhinji padandemutande waribe kufara nonyuzo dzaburika kuti kwai mutungamiri weMalawi akuendesa wapwere wafana wechidiki vanosvika 220 kunyika yeIsraeri kuti vaende kosenza imo mumapurazi. Mabuja, moyo unobva waita kuendesiya kure chaiko, kure, asi zvisvinuba izvi dai wachakwera waita zviri nani kupfuura izvozvi. Mutungamiri wenyika yeMadagascar anonzi Andre Rajoelina kwaindanzi ahwina pokare kochitatu. Warume atogaritsa kai muhofisi momo. Rekai tione kuti zvinopera sei, asi wamwe mapato anopikisa wakaramba kuti azvosarudzwa naye pokare. Rekai tigoona kuti zvinenge zvigoneka chere. Apawo hurumende yeKenya kureketa kuno yagoreketa kutoti
yaano makambani anoita 35 awakamirira kuti wagotengesere makambani akazvimira ega ni ticharamba edu takaringa kuti vanozvikona chere ipapo. Somalia inyika yapindawo muchikwatacho nyika dzobuda zuva kuAfrica, East African Community. Aiwa tikuti makorokoto kwakarongeka kwasiyana nokusadhaki kwedu kuno. Tikaringa dzomutambo ipapa South Africa yaramba yati ichadaba zvokupinda mumakundano okuti ndiyo igoita nyika inotambirwa mutambo yopasi rese yowadzimai yogore ra2027. Hino kuti zvambodii ticharamba edu takaringa kwazvinenge zvizoperera. Tiri pamuMabuja rikaiti dipfame tigumire pano kusondo lino. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.